Mhuri yeZimbabwe muri rudadiso. Nhasi rarimwe zuva. Ndinofunga munotondera tichienda kuNyatsato kana Gogo Manhambara vaya vekunwisa muteyo mushure mekunge paita tsaona iya yevanhu vaingofira pabus stop. Pakagozoenda zvakare sekuru Gona varoyi ehe vachibatawo zvakare basa vaya vamaiti zvino zvinhu zvavari kubata izvi zvanga zviripo here kana kuti ndezvefiction. Ehe, nhasi uno ka tine mutori wedu wenhau ari kunzvimbo ikoko, Hitson Kaukonde, atipe manew developments azotora nzvimbo mushure mekunge zviitiko zvese izvozvo zvaitika. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ziwaika mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita muchirongwa. Zita rangu ndi Hitson Kaukonde Samaita. Muchiri kutondera katiri mumusha weNyatsato mune chiitiko cheavo baba vakafira pabus stop. Iko zvino ka baba vaakumuka kumukira kuna sahwira wavo. Regai tikupei tichitaura namai wasahwira nemudzimai wasahwira. Taita rombo rakachatosvika sahwira wasipo pamusha. Ndine Esther Gusini. Ndine dambudziko rokuda kuti nditaure chitemo chemwana wangu nokurwara kwaakaita. Akatanga ari maromodza, asi maromodza yanga asiri maromodza ega ba. Maromodza yanga nechino chinangwa, ndoti muromo wose wangu akachichibuka muromo, tikatombomubvunza kuti ko mwana wangu ko maromodza aya chii? Zvikanzi ah mai, musoro uri kunditema. Asi zvinge zvisiri musoro ungochiita sekuchitema munhu, zvinge zvinoto chinangwa chiripo. Vanhu ndikati ah, vanhu vakati ah, ko iye mwana wenyu kudai pa chii? Apo tiri kunzwa kuti akarohwa wani. Ndikati kuti kurohwa, zvikanzi anonzi akarohwa nemufi. Ndikati ah, kuti kudaro. Ndikamubvunza mwana wangu akati ah, apa anga ari shamwari yangu tsike nditsike, kuti ndiye anga andidaro. Ah, ndakabva ndabva kuti ah, alright. Aramba kutaura chokwadi chake mwana achingoti ashamwari yangu. Ndikati ah, zvisinei. Saka tongoona musoro uyo uri kungoramba uchingoenda, uchingodzimba chete, musoro zino, musoro zino, musoro zino. Tomboedza kumbotsvaga tsvagawo zvimwe zvimushonga tichivapa, vachidaro, vachivapa, tichidaro mapiritsi, vakanwa mapiritsi, hapana kunzwa mapiritsi. Musoro hwai. Mumusi manje, manje manje apa vabva vauya muroora kumba uko. Zvikanzi amai, uyai muone zvikuita baba Vita. Ndikati he vari kuita sei? Zvikanzi ah, uyai muone, mukai. Ndabva ndamutsa mwana wangu mukomana mudiki uyu Clifford, ndova ndakamutsa. Ndikati handi toona zviri kumba uko. Kusvika shuwa ndakamuona mwana wangu ari kumakumbo kwomubhedha uko. Ndikati munhu wacho vandishedza wacho ari kupi? Asitoona. Zvikanzi amai tarisai kuseri kumakumbo uko ndokwavari. Oh eh. Watarisa kuwaona. Ndikati nai baba Vita. Chii? Zvikanzi ah mai musoro. Musoro chete chete. Zvikanzi eh. Ipapo vachitonga watosvika panguva yekutovharwa. Kuti watadza kufema. Zvikanzi musoro nezino chete chete. Zvikanzi eh. Ndabva ndambobuda zvangu, ndabva ndamboguma guma zvimushonga zvangu, ndabhoirisa, ndabva ndabvuwata, wabva wabvuwata mushonga uyu uyu, wabva wagara nguva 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 takagara nawo panze. Zvikanzi ah, zvinenge zvinenge ndaita ndakunzwa zvinenge zviri nani mbichana, chienda yenyu munorara. Tabva tadzoka kumba kwedu, tabva taenda kunorara. Tarara kudaro, tozobvunza mangwana kuseni tasandura, mama mamuka sei sha? Zvikanzi ah, tamuka mamukawo kanjani nhasi? Zvikanzi ah, miriyo pakarenge ita sei, zvinge zvadzoka, zvinge zvadzoka. Zvikanzi eh, ndati zvisinei, zvinotoita sei. Vabva vabuda nasisi vake ava, vabva no baba Arei, vabva vaenda kuchipatara. Vabva vasvika kuchipatara kuyo, vabva torwa tembiricha, tembiricha iye yabva yatokwira. Vakati uyu akati ini handisi kusara nguva nguva. Vabva vadzoka nababa Arei vai, akati ini handisi kusara, handei baba Vita. Vabva vaenda shuwa kwaakaenda, vachifambawo vachiti vanzwe kuti zviri sei. Kusvika kwe zvikanzi mari vayasiya matambo, munhu wangu aendera wacho havana kumuona. Vabva vazoendawo pamwe, ndozosvika zviyozoshandira. Zvikanzi vangu vachanonoka mukomana. Kusvika kuyo bva vazombodzurwawo panapa nepapa pamusoro apa. Zvadaro wobva ipapo wabva tikuenda kumwe zvibodzibodzizvo mashoko ndo yari kungotaura zvikanzi hapana chimwe chari kufira mukomana. Kapu yawakaenda koturika iyi ndiyo ine nyaya yose iyi. Kapu iyi ndiyo ine nyaya iyo ndo kutongomidzwa pamberi, ndoda kuti iyo ndo wakaenda kopereka kapu sahira wacho ndo wakatukamidzwa pamberi, iwe wabva wawanda kumashure, iwe wabva waiswa pamberi. Kapu yacho wakaita zvokumubatira parodhi, havana kana inini abereki wacho chaiwo hana zvandakaziva, havana kana kundisvikirawo kuti wandiudze kuti ndozvataita, hawana ba. Mwana anga achitoenda kumunda zvake kotyora yake fodya yako kumunda kwake, ndokwanga achitoenda kotyora fodya, ndomuti asahwira takakangamwa kapu. Saka zvikanzi iye mukomana anga atomboramba tsika tsika madziro, zvikanzi zvikanzi aiwa tiendeserewo, wabva wamupa nemwana wamukomana ndo akazoenda naye, akazosvika achinorererawo paguva zvaakarererawo vari vairi nemwana wawoyo, vachipedza achibva tera bva watodzoka bva watouya kuti pose panenge vararira ari kungowana ari iye chete chete ari kungouya kuti iwe chena mwoyo wako ndewei wekuzouya konditurika kapu yaifanira kuuya nedzinza rangu kapu yacho iyoyo. Saka uri kufarira here kufa kwangu inini? Inini zita rangu ndetwa Messi Nyarungu. Ndakashungurudzika pamusoro pekurwara kwakaita kune hanzvadzi yangu. Akatakuriswa chinhu chakakura asingazivi kuti kapu yakatakuriswa yanga ine mushonga. Aingotiwo kubatsiridza sasahwira asingazivi kuti anga atakuriswa mabasa akarema. Ndofunga kubva madhezi akatakuriswa kapu iyoyo haana kutora nguva, akaenda unotengesa fodya yake kuHarare. Asvika kuHarare kuye ndobva arara panguva yakarara akatanga kurota mufi. Arota mufi ndofunga akarwiswa nemufi kuhope, ndobva atanga kutemwa nemusoro. Atemwa nemusoro ndofunga akatora nguva yakareba achirwara nemusoro iwoyo. Inini nenyaya yekuti nekunamatawo kwandinoita mumachechi imomo ndikatanga kuudzwa kuti hanzvadzi yako, ndaona une hanzvadzi yako ikurwara, asi hanzvadzi yako ine basa raikaita isingazive kuti kapu yaikatakuriswa inge ine mushonga. Kapu iyoyo ikarererwa zita rake kuti iye ndiye achafanira kunge achipinda pajuti ripi iroro. Saka nazvino pakufamba kwatakaita kubvawo ipapo ndichingomuudza hanzvadzi kuti ndozviripo ndozviripo, akatanga achandisvisva asingadi kubuda pachena kusvika pari nhasi. Ndichiramba ndichingoshusha chete nenyaya yekundinetsa kuti mese mandiri kufamba ndikati handingaruzikirwe nehanzvadzi yangu. Kusvika tasvika pakufamba tiri tese taona kuti nhasi uno dambudziko riye rikaenda richiita sei richikura, rakura kudaro mese matiri kufamba tsananguro ndidzo dzimwe chete. Ndobva ndachiona kuti tikada kuti tigare nyaya inotikurira svika pari nhasi. Ndobva tafamba shuwa matikaenda tichipiwawo mazano tichinzi mukatadza kusimba shuwa munhu arikuita sei anofa. Ndobva ndachiti baba zvitataura chokwadi kuti shuwa kapu makaita sei makapiwa. Panzi shuwa kapu ndakapiwa nenyaya yekuti anga akaputirwa nokushandira kwatiita kuye ndozvakazopa kuti achienda achitaurawo shuwa kuti chokwadi nini kurwara kwandiri kuita ndokwazviita sei kwazviri kubva. Ndobva tafamba tichipiwa munamato tichishandisa, asi taona nhasi unoti dambudziko redu rakura, toita sei kuti tibatsirike. Ndobva tikati tichiendesa nyaya iyi kwamambo sezvo munhu agara akamboita sei akambowimbiswa namambo achimbotsika tsika nhau yake. Saka ndobva tanzi namambo imimi chiitai sei chioitsamba imende munomupa kuti nyaya yenyu igone kutaurwa mune zvakanaka. Isusu tanga takusvika kuti munhu wedu anogona kutiruzikira tofirwa nomunhu nokuda kwokuti hatinei ukama nawo. Saka toda kuti nyaya yedu ibudewo pachena tiwane kubatsirwa. Saka nyaya yeduwo toda kuti mangwana ndokwatiri kuenda kuti iwane kutaurwa. Kana tichifamba tichazofamba tichitangira papi mushure mokunge kana varamba nhau dzavo. Ndofunga ndiwayo mazhinji tinozongotaura kana taona kuti tinenge tafamba sei. Inonzi Ekeni achiri pai. Nyaya iyi taingotorawo nge ndinoga ndine murume wangu. Nyaya iyi taingotorawo nge kutambawo zvavo chindirwadziwa asi ndikudzimba ndikudzimba. Taingoti ndizvozvo ndikuita wamwe. Saka takaona kuti hwere hwakuririra. Tata baba Vita madi kuti nyaya iyi tifambe. Urwere uhu ungonoti zino imi zino iri rega here zino irori hatisi rega zino iri. Zino chiviri mukati. Kozi mazino amwe anorwadziwa naye wani. Ungaona anongoti zvonguva diki diki. Kuita sei? Ko iri izino rudzii mushonga nemushonga hazisi kuwana kukwanisa kunzwa mushonga yakadaro. Saka papera 1 week votaura murume iwowo pese pese paingorwadziwa achingoti chiya chingomuka kuseni achishanda zvavo shanda zvavo. Saka musi iwowo manje kufa here pakungaita munhu. Ini ndandakarara ndikazivawo panguva ndatozoita kunzwira kuhope kunzwa tova pasi pachimubhedha. Auti kokoro kokoro. Ta wavhita ko chii? Ah, uchada vanani? Munhu atori kokoro pasi pomubhedha. Tizino here hanzi ehe. Aitochema. Tagene musa gogo. Tagogo mukai. Ndozviri kunoku. Wavhita waika. Dzinondi kudzimba rii. Vamuka gogo vauyawo. Ndonyaya. Ko chii? Ah, tikafamba-fambawo, vachenawo, tangofamba-fambawo. Kunzwa nyaya ndeipi? Imwe chete, imwe chete chete. Kusvika nanhasiwo nyaya ndiyo ndiyo chete. Tikafambawo ndiyo nyaya chete iyoyo ipi? Imwe chete iyoyo. Yekapu iyoyo. Masavira yawo yapi? Iyayo. Vanhu vachingoti vamaza itaiso ende kwachief, ende kwachief. Saka kwachief kwakaendiwawo, kwatova baba wavo. Vaenda kwachief, kusvika kwachief ndiyo nyaya. Nekuti kunzi kutofa kwomunhu kada atofa nyaya isina isambobuda pachena iyi. Zvino Mwari mudzimuwo naMwariwo zvichi zvakarambirawo munhu. Kusvika nanhasiwo kusvika nyaya ibude pachena. Munhu atorarama. Saka nyaya yabva svika kwachief, saka hameno kuti kwachief ichaperawo sei musi weSunday. Ndiyo nyaya iripo. Ndinoitwa Bright Nyawo, ndiri munin'ina wabhulazi wayo wari kudzimba uri panapa. Ndakatosvikawo rimwe zuva chingonzwa kuti ndiwo mamiriro akaita nyaya yacho, saka handina zvizhinji zvangu zvanga ndichinyanya kuzivawo zvacho, ndanga ndisipo. Ndichatoonawo mangwana kuti zvinenge zvichifamba sei. Mira. Clifford Nyarongo, ndiri munin'ina waTremor Nyarongo. Chikamu ichi chikaitika ndechekudai, so tisaenda kumunda kunotakura chitoro nengoro, wakatimisa parodhi, wakatiti mirai, tikuda chi mukoma wangu inini wakada kunzwa tese kuenda unosiya kapu kumakuva. Saka isusu inini pawakaenda wakandisiya ndakamira kurodhi nemaoko nengoro, wakaenda wakadzokawo wakandisvikira ndakamira. Ko ndiunzwa kuti mukoma vari kurwara, ichokwadi kuti mukoma vari kurwara after chiitiko chekunosiya kapu kumakuva? Mukoma kutorwara. Alright, tinotenda hama vadikani. Chiitiko kachebaba vakafira pabus stop paNyatsato, chatiri kunzwa kuti sahwira wavo akazouya akatorwa neveukama kuti vamuperekedze kuenda kuguva kunosiya kapu, vangori vaviri nemwana wemufi. Hama yanosiya ka kapu, sahwira anosiya kapu kumakuva, pakadzoka pava kuitika chiito chekuti hama aka mufi akanga akuchimukira iko zvino kuna sahwira akaendesa kapu kumakuva. Saka nyaya yatinayo, hama vadikani, inyaya yakakurisa yekuti iri kukumbira anokwanisa kubatsira kuna sahwira kuti mufi asaswede kwaari. Samazuva ayo saka tokutenderai, tokuramba achikurudzani musubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking to another level. Zita rangu ndiItson Kaukonde, tosangana mune chimwe chirongwa. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga.